Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndine nyaya yangu yandiinayo. Ndiri musikana nemakore 20 ekuberekwa. Ndinogara nasekuru hanzvadzi yamama. Manje sekuru ava handizivi kuti kundishandisira mishonga here kwavanoita, because kana neniwo zvinotondinakidza. Kana kutororwa ndinotonzwa kutoti handitombodi kuroorwa. Ndatova nemwana wangu 1 wandakapiwa nasekuru, uye vanondiita mukadzi wavo. Vakazvitanga kudhara mushure mekunge mama vachangoshayika. Ndakati ndiri grade 7 amai vangu vakati vashayika, ndichibva ndanogara nasekuru. Sekuru vainge vaine mhuri yavo yainge yakakura, so ndakabva ndagara nguva yakareba chaizvo nasekuru ava, uye vairatidza rudo rwavo pandiri ndichikura, ende vaindifarira chaizvo. Ndakati ndava form 2 sekuru vaiuya mumba mandairara votanga kuita nyaya kusvikira ndazobatwa nehope. So vaiwanzokuya vaine tsvimbo iyo yavanenge vainayo, but nekufamba kwenguva ndakazonzwa kuti sekuru vanenge vachinhuhwa mishonga yakasiyana siyana. So vaizoti kana vaenda kurumu kwavo, then time wozodzoka. Dzimwe nguva ndaizongopatika ndobva ndatoona sekuru vakamira murumu mangu. So vakazviita nguva yakareba. Rimwe zuva vakauya murumu mangu vakabata mabhisikiti nedhiringi ndokundipa kuti ndinge ndichidya. Vadaro vakagara kusvika ndabatwa nehope. Vakapinda mujira mangu zvishoma nezvishoma ndokundibata muromo, ndokubva vazoti vainge vachida kuti tinge tichirara tose. Ndakaramba. Mushure mekunge ndaramba ndopavakabva vazoburitsa tishu ravainge vainaro muhomwe mavo. Mainge mutishu umu maiva nekamhodzi keiya yatinoti lucky bin. Then vakabva vanditi tora mukoma, vakabva vazonditi ndinge ndichimedza kalucky bin kaya. Hamene kuti vakazviitirei. Ndopandakabva ndatanga kunzwa imwe havi yekuda kurarana navo sekuru ava. Musi wacho iwoyo vakabva vadzokera zvavo. Ndini ndakazototanga kuvanetsa. Dzimwe nguva ndainge ndotoita zvekutovapindira mushawa vachigeza. Then kubvawo ipapo pandakazorarwa navo vakabva vatanga kundishungurudza ndichishungurudzika, ende ndaigara ndisisina kana mufaro kuti ndiudze vanhu. Ndainge ndava kuzvibvunza kuti zvino ndozogarepi, chero mudzimai wavo chaiye ndakatya kumuudza. Vakaramba vangojairira kudaro ndichinyarara, then ndokubva ndazoita pamuviri. At that time ndopandakatanga kutoona kutoti saka ini ndiri munhu wekuti handikwanisika kutodanana neumwe munhu asiri sekuru vangu, because ndakati ndadanana neumwe mukomana, iye ndakabva ndamuudza nyaya yangu ndokubva aitambira. Akati aizondibatsira kusungisa sekuru ava, but zvenhumbu handina kumuudza chokwadi. Ndainge ndakatosarudza iye ndichida kuti ndinge ndichizomupomedzera nhumbu isiri yake. Takadanana nemukomana uya nguva yakati rebei, saka takaronga kuti aizonditizira manheru ezuva iri. So ndakarongedza hembe dzangu dzose ndokumirira kuzotorwa. Ndakamirira munhu wangu, sekuru vakabva vapinda voda kuti vandibate. Saka mukomana uya akabva azosvika. Mukomana acho akati achisvika, tainge takatomira tiri inini nasekuru vangu, vainge vakatondihaga. Iniwo ndaitonzwa kutoti I was feeling at home. Saka akabva ati, naimi ko muri kuitei muzukuru wenyu, thinking kuti vainge vachindimanikidza. But mukoma ndakangonzwa kuti zviriri muviri wangu wose. Ndikaita sekunge ndainge ndatogarwa nerimwe shavi. Then ndakabva ndazotanga kumutuka zvekuti iye akatoshamisika. Ndava kutomuti ndinokusungisa iwe. Ndakatomupindura nehasha ndichitomudzinga pamba pasekuru vangu. Then chero ivo mudzimai wavo sekuru akatozoshamisika because akanzwa noise. Ndokubva azouya, but sekuru vainge vasisina kundihaga. Ipapo ndokubva ndatanga kumupopotera mukomana uyu. Saka iye aitofungidzira kutoti maybe mudzimai wasekuru anozviziva. Ndokubva ndamutuka ndikamushoropodza paya. Then ndokubva azoenda paya. Akati aenda mukoma usiku hwacho ihwohwo nasekuru takazonosangana kutoilet ndokubva tanoita bonde. Ndakatomboenda kuSouth Africa ndichiti zvimwe kuda kana ndikabuda muZimbabwe zvinokwanisa kuita nani. Mukomana she, vamwe vanhu vamunoona vachingonzi vanohura, it's not like vanenge vari mahure, but panenge paine zvinenge zvichiitika
pavari zvinokonzeresa kuti munhu asatombokwanisa kutombogara murelationship yacho, because ipapo pandainge ndichiri kuSouth Africa ndaiti kana ndikadanana nemunhu wandinenge chidanana naye, vamwe vainge vatori right zvekuti munhu aitonoratidza kuti iyi mari iyi iripo ndotoda kutonokuroora, but ndaibva ndazotoona kutoti munhu uyu ini handitombomudi, kutoshaya mafeelings ende kunyangwe kuda kumanikidzira kunoita bonde neumwe munhu kusikarudzi kwangu kunooma zvekuti munhu achiita bonde neni kudaro ndinopedzisira ndasvuuka kunyangwe munhu akaita mate sei. So sekuru vangu ava ivo vakabva vanditi zvinoita kuti ndinge ndichikuroora, ndikabva ndati chindiroorayika, but vakabva vazochinja ndokubva vati isusu ngatichingoitai zvinhu zvedu zvesecret, kana kuri kunzi gogo vako vakazofa iwewe wobva wazopinda pamain position. Saka ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisewo, handizivi kuti ndiri kushandisirwa mushonga here kana kuti maybe inhau yekuti ndakangojaidziwawo, ndakangojairira sekuru sezvo vari ivo murume wandakatanga naye. Apa vagoti kana vari pamusoro pangu kuburuka kwavo vanotora chinguva chakati rebei, sezvo ari munhu anogara achishandisa mishonga yakasiyana siyana yekusimbisa musana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. I think vanzvadzi vedu ava vari kutoshandisirwa mushonga kana kutoshandiswa pamhiko idzodzo mhiko dzehurombwa, but ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva tenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, secret yangu iyo yakamira sekudai. Ndine umwe muvakidzani wangu, saka muvakidzani wangu uyu pane pamwe pavakamboenda kumusha kwavo kwainge kwaitika rufu ndokubva vaenda kuya, then vakabva vazotikumbira kuti tinge tichizopota tichitarira vana vavo. So inini ndindaiwanzo kuenda ndobva ndanotarisa vana pa4 days idzo dzavainge vasipo. Zvino mukomanashi vanhu ava like munongoziva kuti kana makagara sevavakidzani pane imwe nguva yekuti munokwanisa kuvengana zvekutotadza kutotaudzana, but nekufamba kwenguva sezvo munenge muri vavakidzani munozongogumisidzira mazongojairirana mobva mazongotanga kungotaura mose zvekare. Saka ipapo takambonetsana but tikabva tazokumbirana ruregerero, but mumwoyo mangu zvainge zvichirimo. Saka ndakabva ndawana mukana zvandakazoita humwe usiku. Ndainge ndiino umwe mudhara uyo wandakataura naye, but ndewechirudzi. Ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti uyu muvakidzani wangu ainge achisangana nematambudziko muupenyu hwake nemumarriage make. Saka ndakabva ndazonzi nasekuru vaya vechirudzi, zvinongodiwa ndezvekuti kana ukakwanisa kuti undipe mugoti, but mugoti uyu unofanira kunge uri mugoti unenge wabva mukushandisiwa, then wobva waregedza kuzosukwa, ungosara uine masadza kudaro. Then kana wakwanisa kutora mugoti wotora hupfu uye zvekare nemunyu, ende ndinoda kuti kana uchizokwanisa uzondipa neshiti remubedroom make. Ndikabva ndati zvakanakai. Ndakabva ndaenda kuya ndikabva ndati ndainge ndiine mamovhi andainge ndichida kuona navo vana vemuvakidzani wangu sezvo pamba pavo pane DS. Saka takabva tatanga kuona mamovhi paya pasina kana nguva. Vana vaya vagoti kubu kufa zvavo nehope. Ndini uyo ndokubva ndamhanya ndikaenda kubedroom kwaamai vacho. Ndakavhura bedroom ndokubva ndazowaranura, ndikabva ndazotora sheet 1 ndokubva ndazodzokera kukitchen. Ndainge ndakaita rekupeta peta ndakaisa nechepadumbu apa ndichiti zvimwe kuda kana ndozodzokera kudining room vana vaya ndinokwanisa kuzovaona vachiri vakasvinura. Then ndakatoona vatori busy vakatora, saka ndakati ndadzoka ndokubva ndatoona kutoti vainge vakatorara zvavo. Then ndokubva ndachizoenda mukitchen apa vana ava ndakatosvika vatori pakati pekubika sadza. Ndikabva ndati musasuka ndiro nekuti ndichazodzisuka ini. Ndobva ndazotora mugoti, ndikatora hupfu, ndikatora salt, normal salt, ndikubva ndazotora iya yemagodo. Ndakabva ndabuda gedhi, ivo sekuru vaya vainge vakatondimirira mumotikari mavo, ndokubva ndavapa mari yavo. Saka
nezvose izvo zvandainge ndichida kuti vange vachizondiitira vainge vakandichaja mari iyo inokwana kuita 120 US. ndobva ndavapa mari yavo, vakabva vati muzukuru, handizivi kuti unokwanisa kundimirira here. Ndikati how many hours? Vakabva vanditi ndinokwanisa kunozviita zvinhu izvi in about 3 hours, sezvo sekuru ava vachigara munharaunda imomo. Saka vakabva vazoenda, it was somewhere kuma past 8 ndokubva vazodzoka, but vakadzoka really late. Vakati zvazonditorera nguva, but vakabva vazoti poto iyo yandakavapa yake muvakidzani uyu vainge vakaisiya kumakuva, saka taikwanisa kuzonoitora mangwana acho makuseni. Mukomana acho mangwana acho makuseni ndakaenda ndokubva ndanovashaya sekuru vaya. Sekuru ava vakabva vazondiudza kuti vainge vaenda kuMbare. Apa bhururu wangu uyu muneighbor, apa muvakidzani wangu akabva azondifona achitoti naivo vainge vachitosimuka vachibva kumusha. Apa sekuru ava vainge vachindifonera vachinditi undimirire muzukuru, tozoenda tose kumakuva tonotora poto iya. Ndakazotoona kutoti awa ainge atova ma1. Ndakabva ndavati nai sekuru, hazviite here kuti ndinge ndichinotora poto iya ndiri ndega, because munhu uyu atondipa update, ari kutoti vatova padhuze nekupinda muHarare uya ndine uyo. Ndikabva ndatora makeys emotikari. Kana murume akandibvunza kuti ndainge ndichiendepi, ungamuudza munhu. Ndakangobuda ndobva ndaita sekunge pane zvandainge ndichida kumashops, ndokubva ndadhiraivha, but ivo sekuru ndakazonosangana navo pamashops. Ndokubva ndatanga kudhiraivha, ivo vainge vari pamberi, ini ndiri kumashure nemotikari yangu. Takatoenda kumakuva, then takati tasvika kumakuva kwekuya ndopa takabva tazonotora poto iya. Ndokubva tadzoka, vakabva vandiudza kuti kana ndazodzoka nayo poto iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisuka, but ndaifanira kuzoisuka nemvura yandinenge ndasanganisa nayo munyu uyo wandainge ndakapa sekuru vaya, uye zvekare neivhu iro ravainge vakatora paguva. Ndakaenda pamba pemuvakidzani wangu ndokubva ndasuka poto iya, because ndakaita sekunge ndainge ndaitora ine ma-leftovers. Akazosara zvake kusvika ndainge ndatozorora ndava pamba pangu. Famba kwenguva muvakidzani wangu ainge ongotuma vana vake vachikumbira hupfu, mafuta, sauti, shuga. Pari zvino mukoma, munoziva iya inonzi the spirit of poverty. The spirit of poverty indeed, it is camping in their house. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakambodhonetera umwe mukadzi uyu ainge aine pamuviri, like aingovawo munhu aingozvitamburirawo, so we go to the same church. Ndokubva ndazomudhonetera prema. Saka prema iyi ndakatonoitorawo kumba kweimwe sister yangu, because mukunofamba yakaudzwa kuti kunyange zvake mwana wake ainge akaremara, but hanzi zvaikwanisa kuzogadzirisika nenzira dzechivanhu, but mweya uyo wacho wainge uchikonzeresa kuti mwana uyu arambe ari chirema. Hanzi mhepo iyoyo yainge ichida kuti inge ichizosudurutswa. Kana yasudurutswa mhepo iyi, then mwana obva achizokwanisa kufamba, because at that time ainge asingatokwanisi kana kuita sei. Saka ndipo apo pazvakazonzi taifanira kutsvaka munhu anenge aine pamuviri, then kana tawana munhu ane pamuviri, ini ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa kana kuti munin'ina wangu ange achizomupa. Pavanhu vachitaura vainge vachiti ainge akatoomerwawo neupenyu, zvekuti kunyange preparation, mari kuti ange achitenga preparation haayimbokwanisa kuiwana. Ndakabva ndazotora mukana iwoyo ndobva ndazoenda kumba kwake nemurume wangu, even though murume wangu ainge asina kana chaainge achimboziva. Saka ndakatengawo tumwe tuhembe twepreparation ndokubva ndazotora neprema nechikafu, ndokubva tazoenda tikabva tazonomupa. Akafara sei mukadzi uyu? Akafara asingaiti, but achizonobetserwa ndokubva azozvara mwana wake ainge akaremara. Ukuwo mwana wemunin'ina wangu akabva atoita bho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvamakaita zvakashata.
muchaita kuti vanhu vakazopiwa madonations vange vachizotya kugamuchira madonations aya. But ngatitaurei nawo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So iniwo ndine secret yangu iyo yandiinayo, like this following weekend yemonth end tiri kufanira kuti tinge tichienda kune imwe brai. So ndakatoiswa mugrupu macho, saka mugrupu umo mandakaiswa mune vanhu 14. Then pavanhu 14 ava umwe neumwe ane girlfriend yake. Saka inini ndine friend yangu, iye akatoroorwawo but akazotondiudza kuti ane boyfriend, saka ari kuda kuti ndinge ndichimuperekedza kuenda kupati ikoko. Saka there is one bachelor who does not have a partner. Ndakazotozviona mushure mekunge ndaverenga vanhu ndichitarisa maprofile picture, ndikubva ndazobvunza friend yangu akabva nditi uyo achitori pakutotsvaga haasati ava nemunhu. Ndobva aseka zvake paya akabva ati wai wabvunza kasi uri kumuda here? Ndikabva ndati no, zvechihure handizviiti sezvaunongoziva. In the past akambozama kundinyengerawo maboyfriends kuti ndinge ndichiitawo boyfriend, but ndakatongomudza kuti no, kuwirirana tinowirirana zvedu but zvechihure inini sezvaunongoziva kuti handizvifariri. Saka apa tikufanira kuti tinge tichienda kubrai uku. Iye akandivimbisa kuti kana ndikaenda naye kubrai anokwanisa kuzondipa 500 iyo yaakanzi anopiwa nechikomba chake kuitira kuti ndinge ndichingouya, because I am the only one who can cover up for him, sezvo murume wake achizviziva kuti ndiri munhu ane hunhu asingafarire zvinhu zvakadhakwa. So as long as I am with her, she said kuti her husband will never complain. Saka mukoma, nyaya iripo ndeyekuti uko kwandiri kufanira kuti ndinge ndichizoenda kubrai, because obviously umwe neumwe anenge aine wake, because brai iyi iri kufanira kuti inge ichizotanga kuma 8 until somewhere kuma 6 tobva tazodzoswa zvedu kumba. But muswere wese wezuva ndichange ndichiite ndiri ndega. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira muchindipawo miono yenyu. The reason as to why ndichiwirira nawo nefriend yangu, munhu wekuti from here I benefit a lot. Murume wangu kabasa kake kaanoshanda akatomborina mari, iniwo ndinongoitawo zvimapiece job, but friend yangu uyu iye she is a doctor. Saka ndine zvakawanda zvandinowana kubva kwaari through mafriends ake. Ndinogara ndichienda kunoitira mafriends ake mapiece job zvekuti ndinogara ndiri busy chaiyo. So I am trying to protect that friendship that I have with her. Even kumusha uko, when I was still building a house for my mom in the village, akandibatsira zvisingaiti. Dzimwe nguva aingokaruka atongonditi 10,000 you can try to buy yourself 1 or 2 things in your building project, then uzondidzosera pashoma. So she is that type of a friend who is very helpful. Anokwanisa kutombotibatsira nemari yekuti tinge tichibhadhara rent, she and her husband. But mukomana haana hunhu, munhu anoita zvechihure. So I really do not know kuti ndoita sei. Kana mukandibatsira ndingafara chaizvo. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yay.